Yeman, foka fopa bo, handizoni. Tine chikumbiro chatinacho tinoda kuti chisvike ikoko muchinzweo. Ndichocheka chikumbiro chatinacho kuindustry yedu isusu yemabancho pamagetsi apa. Matinyanyira pamagetsi apa, tinzweiwo pamagetsi apa. Ndipo panerese sheta pavakomana tane kumwa chipisa macoca-cola toita here pulani yekutenga masola kana kuti tese tobvisa madola kana mchida mari mobva maitora perero yei perero toma perero yei perero zvinovese vave kutodzokera kuzero tiskeo tipindeo ndinonzi Buyaka ndoda mundiziveo handingangosvike nekupinda ndakarairwa ndiri mwana netsika ndinobva kumbare kwakabva mukomakina na silent killer foka bo yaman jekradisa zvita zvakare chibuku stadium mwana wese musa 22 July bata date hanzi Coloran saka kuchange kuine Coloran maskati ticket rauchatenga maskati ndori chashanda futi manheru Coloran maskati mangoma manheru uyai mese no one way foka bo yeman hatisi kutombomira inenge ngori perero